as more solid evidence of Chivhayo Uya sources of income emerges. The news hoax has now confirmed the authenticity of letters circulating on social media, showing the money spinning dealer asking EcoBank to increase withdrawal limits for two of his companies, which have running state tenders with government worth 220 million in total. Sande muna mashuka atikuonekwa kunzi aiwa macompanies aiwa ari kuonekwa kunzi vari kufanira vachibetserana pamwe chete nana Chivhayo vamakaona vakanzi aiwa naGeneral Yaunza in his speech. Ndizvo zvigananda panguva ino yobatwa the news hoax yokonfirma maletters ausitendera pasocial media achiti aiwa ndechokwadi. Saka muna masvika mudanyigwa panapa nobva subscribe like on the bell icon. Vanobudanyora vachiti in two separate recent letters to EcoBank, Chivhayo writes to the Borodale branch manager on 5 December 2024 asking the withdrawal limit for Eden Breeze Private Limited to increase to 20 million a month to facilitate implementation of $120 million worth of state contracts with government departments. In another letter, also dated 5 December 2024, Chivhayo requests EcoBank to raise the withdrawal limit for IMC Technologies to fund $100 million deal with the ICT Ministry for supply of hardware, software, and consumables. These deals added to Yaunza's other tenders and contracts, which include Power Utility, Zimbabwe Electricity Supply Authority, and its subsidiaries, $173 million, Zimbabwe Electoral Commission, $100 million, Immigration, Police, and Army and Mining, among other things, with hundreds of millions in public funds. Mashoko ari kuonekwa panapa kuti tsamba dziri kutendera idzi dzochizoverifyiwa zvichiwedzerwa pane mamwe maallegations nezvimwe zvakabatwa mhosva zvainazvo inzi vakomana ava vakuita masheti deals vachida kutoingirisa malimits anenge vachiita pamwedzi kuti vanyatso kufanira mastate funds. Panapa tinoona kuti nedzimwe mari dzakangobiwa dzadzazvamfana se4 million dzeEcoBank kubhulawayo panapa dzakutongoonekwa kunzi mukatongona bhengi racho ratongo affiliated nana Chivhayo utozoona kuti aya vakomana zvomuna zvazviri planned. Ngatidzei mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Nango mesection medu, subscribe or like, on the bell icon.